mukataura kuti chii chiri kuitika? Iri panapa ndekuti tatarira kudhemu yaMashayamombe naKasupere vanova ndivo vanhu vakonzeresa maparallel structures musangano wedu weZANU-PF. Saisi tiri kuti Mashayamombe pasinaye wese nevake vanomutevera vese tiri kuti pasinawo nekuti izvo zviri mumusha hamusina runyararo vabereki nevana vari kurohwa everyday. It's because of Mashayamombe, it's because of him. Isu semutungamiriri totaridza kuti mutungamiriri panorwa vana vanofanira kunge vachinyaradza vana but vanoya vachitaura kuti vanhu ngavarohwe. Hatichazivi kuti tofamba sei kana mukuru achiti ngavarohwe. Tanzwa nekurohwa MP vedu vanouya pane kuti vayananise vana tinongorohwa chisungwa nemapurisa achitisungisa. Hatichazivi toita sei, vana hatichakwanisa kugara munzvimbo nekuda kwaMP ava. Hatichaziva kuti todii, hatichaziva kada kwekuenda kwatoita sei. Chiri kuita kuti vati murohwe kana kuti musungiswe chii? Isu hatisizive because primary election tine vataifamba navo tafamba navo akadyiwawo tafamba naMP vedu but vakaramba vakatimaka vakaramba vachiti imimi muri wakwanhingi chatangoita akanzwa muri wakwanhingi asi isusu tiri kuti sababa vedu ngavatiyananise ka sezvo vakahwina pamapuraimari vatiyananisa asi tanzwa nekurohwa tanzwa nekuti hatichagara mudzimba nekusingiswa nekusungiswa. Tiri kuchema vana vari kuchema muretreat vari kuchema muretreat tirohwa enge vachitora vanhu mabasa isi singatorwa mabasa vachitirovesa kuti uyu MP wedu ati kuti MP wedu kauyu utongi hwake hauna kunyatsojeka kuvanhu itsotsi ane umbavha mukati anotaura kuti kwanzi ese toda kuchinja toda kuita zvakadai toda kudai zvinhu zvacho anozvirongera mumba make nevanhu vake vanenge ainavo toshamisika kuti katari chiti kune musangano wata vote of no confidence iye anohaya vanhu kuti varove vanhu hatizvo zvinorevei wakutotiradza kuti anenge arora kubuda mubato medu hatichaziva kuti akupi chekwavi saka zvaakutotinetsa.